kuti mayouth ese ari kumusha ezanu PF ari kutorwa chuya maharare mayouth ese matima nenyika achitorwa chuya maharare achipfekedzwa uniform dzemapurisa dzemasoja imi munoona ari musoja asasi musoja munoona ari mupurisa asasi mupurisa ba mapurisa chaiwo ari kuchirwa kunzi vanoramba kurwisa vanhu vamufieldum vanoramba kupfuura vanhu vamufieldum ndozvavari kutyira nekuti vari kuziziva kuti isu nemapurisa nemasoja tiri kumwe chete vari kuziziva tokuchingamidza iyi mhuri yezimbabwe tichiti ave manheru wakanaka kusangana vatariri kwatiri kuita zvakare pane pachano peji renyu repaurimbo tv urumuswa 4 august sunday 2024 patinopakura isusu malatest news anenge achiitika inside zimbabwe totenda isusu nekuya kwese kwamunoitawo tichingoyeuchidzana kubaya patani redu rakanzi subscribe naizvozvo rikatipinda isusu munhau zvezere macitizen ezimbabwe aisa musoro pamwe chete kuti vange vachidonesa bato rezanu pf nova riri bato rokutsikirirawo vanhu mumagariro avo naizvozvowo tiri kuona vatariri kutiwo SADC protest yeye yes macitizen ari kuvimbisawo kutiwo obvisa zvishuwa zanu pf osarudza advocate nelson chamisa sekuva mutungamiri wenyika yezimbabwewo iyi nhau iyi inhau yaramba kupera mushure mekungewo yakasumudzwa gore rakapera 2023 pakaitika mashambolic election pamashambolic election aya akapa kutiwo mhuri yezimbabwe inge ichiona kuti iri kudzvanyirwa mukati meino nyika yezimbabwewo nekubirirwa kwakaitwa nebato riri kutonga pari nhasi rezanu pf pakaendeswawo seom report kusadak seom report iyoyo aina kunyatsofambiswa nemazvo aina kudzoka kuti inge ichibuditsira vana vezimbabwe pachena kuti sarudzo idzi dzichaitwa sei dzichatangidzwa here kana dzichaitwa sei naizvozvowo haiziriwo nhau iripo nhau iri panapa handina elect audio zvakare handauya ndakakutakurirai manheru anhasi rabvawo maplatforms akasiyana siyana ari mukati menyika yedu yezimbabwewo macitizen vobuditsawo matactics esezvo shuwa ari kuitika mubato rezanu pf kuti kuchapfekedzwa mayouth ebato rezanu pf ndiwo amuchaona akapfeka mayeuniform emapurisa mozofunga kuti pamwe izimbabwe republic police asiyo isiriyo avanenge vari mayouth anenge akapfekedzeswa izvozvo nekuti mapurisa chaivo chaivo ezimbabwe republic police pamwe chete nemauto achange akabatana nemacitizen ezimbabwe nemacivilians saka mayouth ndiwo achapfekedzwa naizvozvowo panogona kuita zvakare kunge border gezi yeye vakaendeswa kutraining ava vanogona kuvhurirwa chikwata ichocho choya chakapfeka mainfom achiita kunge emauto kana kuti ezimbabwe republic police ndiko kutaura kuri kuita murume ari pane elect audio rinori atoda isusu kuti tinge tichiteereresawo hamunzwewo kuti macitizen zveshuwa ari kunyunyuta sarudzo vari kuda kuti dzinge dzichienda kuna advocate nelson chamisa tosangana futi mangwana vatariri tiri tese mwari ndaazvichengetedze tiramba tichipakurirana nhau dziri kuitika munyika yezimbabwe dzakasiyana siyana don't forget to click on subscribe button itai kuti chanel yedu inge ichipindawo 50k zvichibvirawo mwedzi uno totenda isusu nekutsigira kwese kwamunoita tosangana mangwana vatariri inzwai vana baba iye zvinoizvi taamuhondo hondo yakasimba tatangana nebasa saka kana tatangana nebasa varume kutoshinga kukwinya dzisimbe kufa kana kusafa kukuvara kana kusakuvara zvakangofanana ndomunguva yataari ine ndomunguva yataari iye zvinoizvi nyaya iri kuitika ndeyekuti mayouth ese ari kumusha ezanu pf ari kutorwa chuya maharare mayouth ese matima nenyika achitorwa chuya maharare achipfekedzwa uniform dzemapurisa dzemasoja imi munoona ari musoja asasi musoja munoona ari mupurisa asasi mupurisa ba mapurisa chaivo ari kuchirwa kunzi vanoramba kurwisa vanhu vamufieldum vanoramba kupfuura vanhu vamufieldum ndozvavari kutyira nekuti vari kuziziva kuti isu nemapurisa nemasoja tiri kumwe chete vari kuziziva saka vari kutora vanhu vari kurizevha vaya vaya vakasuta mutoriro vasingamboziva kuti chii anoshuvira kudanga ari musoja aishuvira kudanga ari mupurisa ndiye ari kutorwa obva wapuwa uniform nepfuti saka munhu iye just imagine kutorwa mudanga remombe oswe kukandwa muupstairs ine maketeni ine ceiling zvese munhu iye anoona ari mambo saka ndo zvavari kuita izvozvo kuda kutora vanhu vari kumusha kupfekedzwa mauniform saka ndiri kuti kana makurwa zviya zviya fight to kill kwete kurwa zvekuremadza aa kurova zvekuuraya isu tiri kuda kuuraya hatisi kuita zvekutamba ba kuponda kana zvichinzi ijeri iro jeri iroro ngavativharire hedu asi patinongohwina chete everyone wese akabuda nehondo iyi anobuda mujeri
because munangagwa ndifunge kuti ndi president baini ndifunge ndi president saka imimi vanorwa musatye kurwa ba irwai muchizwa kuti muri kurwa nevanhu vari kubva kumusha havatomboziva strategy yego ndokana kurwa kwacho havatomboziva musazvochika uniform dziya dziya uniform haichisiba musachidzwe ne uniform imishika ichete muchata kamuno nesimbi ende akabata zvakabata chekurwisa simbi kwete muti simbi inoti kati gamu nanobva pasitasa kana ukasungwa make sure kuti vakuvharira ibvuma kuvharirwa ende vari kunzwa kusara vachirwa zvekuti fie ende zvingo dzi gate bads zvadhakwa chete everybody ari kubuda amusungo amusungo zvekubva magara mukuti for upenyu wese for life kwete saka tiri kupa saka toda kuti shingisani nemarwira tinova kuti tiite kuti ngatishinge zvedi tirwe nekuti ndo chirangano chakaitwa nani kana na munangagwa izvinezvi ari kudedza vanhu vese vari kumareserve mayouth muri kurwa nemayouth ezanupf amusi kurwa nemapurisa nemasoja kwete asi masoja ese ari kumarocation zvataurwa zviyazvi make sure kuti imba yemunhu iyeye ngaiparadzwe imba yakainogara musoja ngaiparadzwe dzimba dzawo dzese ngadzipiswe dzemapurisa ngadziparadzwe nekuti kana vari kudya vachiguta imi kana vachidya vachiguta kavanotorovere kavanyarare saka isu tiri povho ngatipondei vanhu kwete kurwa vanhu ngatipondei vanhu vazive kuti tinouraya tisi tinorira hatiridzwe isu tisi tinoridza muvataura kuti tisi tiri kurira kwete ivo ba tinovaridza ivo yakona nguva yekuvaridza manje isu musazotyaba itovaudzai kuti tisi tiri kurira tinokuridzai vazive kuti achakakara muzochakakara zvedi kana kuri kuenda kunorwa izvo unozvitamba jesuta yakawanda mbanje woenda wakadhakwa zvishuwa unyezita basa rako wakadhakwa kunyezizwa kuti uda kuita hondo zvishuwa saka tikuti makomrade basa ngaribatwe mudzimbamu basa ngaribatwe mudzimbamu mishe yemasoja mishe yemapurisa vanochengeta mapurisa vanochengeta masoja ngavapinde patite ngavapinde patite mishe yavo ngaiparare vari kumusha imimi kana mazvo kana muri kumusha ikoko mukuona mukomana wapamba asipo muchizva kuti muyouth danga rake remombe tsvagai mushonga wemakonzo kana uyo mufodya uya mosanganisa nemacrash mukanda mukamupombe dzake dzodya dzese dzobva dzafa dzese neuku neuku kana vari vana kana vari vana ozotengerwa mombe dzake neningi neningi nezanu pf ngazvuraiwe mombe dzake ngazvuraiwe dzese tonda anorima ne tonda anopona ne ngatienda makomrade ngatienda makomrade vari kumusha vese batai papa ngatirwei hondo ngatirwei hondo hondo haise kupinda musango enhu yaane mamarwiro akasiyana nekurwa kupinda musango kuya anenge ari musango ibenzi siya ari musango make tiri kurwa tiripo iye zvino marwira acho yakasiyanaka haisi kupinda musango ya zvasiyana nakare aiwa iyi ndeyo mataundi ndekurisana nemunhu wari kuziva kuti uyu ndewe zanu ndozvati kuda izvozvo haisi hondo yekungoti unongorwa chiro usingazive unotoziva kuti uyu ndewe zana unotomuziva pa next bo ndopakunopoziva kuti vanhu vezana vanhu vechinotovaziva vanhu ivavo ngavapisirwe dzimba kamani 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 paka paka basa ngaribata.